business reuni. Rinondi batira kufidya mhuri yangu. Mhuri yangu haife nenzara. Aya mapotato fritters aya. Rinogadzirwa nemapotatoes. Saka tinenge tichisa 10 cents 10 cents each. According to the Zimbabwe Chamber of Informal Economy Associations, 67% of the informal traders in Zimbabwe are women. In Harare, most women have become the sole breadwinners of their families through informal businesses. Tinokwanisa futi zvekuchengeta vana vedu kana kuvaendesa kuchikoro toshuvirawo kuti kana isina kuti sina kusvika kumauniversities tikashanda nesimba nezvatinenge tichiita izvozvo vana vedu vakwanisawo kuendawo kana kumauniversity ikoko vadzidze zvikoro isiwo tione kudya tione pekugara pakasununguka. Second born yangu inotori kuboarding school through mukuchengesa kudaro inozotondibatsira because handinawo kuti ndogona kupa problem inyaya yekuti vana vangu kuchikoro chichi. Kutengesa kwande nchiita ikoko kunotondibatsira. Sometimes tinomboma but unongoona kuti hauzonyanyi kushaisisa kana pane munhu anozokubatsira anokubatsira but wambotengesawo. Zhinji kwacho mai ndiwo muriritiri wemhuri mumba. Vana vanenge vakatarisira kuna mai baba dzine ningo zvinovaomera kubasa. Saka ivo mukutengesa imomomba mufenedza. During the tough economic times, women in the informal sector remain focused and they refuse to give up on business. Amazwano business edari ariso famba. Asikari patakatangwa kutengesa raifamba taitokwanisawo kuendesa vana kuchikoro. Kutengawo midziyo yemumba kuchijoinawo makoparative edzimba. Asi nenguva yatiri yezvino hazvisi kufamba. Bhizinesi rakadzikira zvakanyanya. Kuti uswere kumba hazvigoni. Unototekedza nekuenda kuba. Chiri kuitika ndechekuti mari mazwano iri kuti netsengu. Asi haungarengere kuchengesa unotongoramba uchishingirira nekuti bhizinesi kukwira nekudzika kuchengesa kwakaoma zvinhu zvati hazvisi kuita unotozoona kuti bheta kutombopota uchibuda uchienda kumapurazi unotinyanisa mbatya dzaunenge uchitengesa nechibage kana nebhinzi nekuti unotoona kuti vanhu pachikafu ndopavanotomboti bhadharei but mazuva ano zvakaoma. Women in the informal sector have the potential to excel. They need more capital and skill to expand and formalize their businesses so that they can meaningfully participate in boosting the economy.